Ese msana. Nilipoona za. Kwa natuari. Anogara pana. Ndozi. Alipo pa namba 133 ere pana. Ndipo. Saka uri kuita zvotamba nenini, uri fungo ndiri zvotamba newe. Amunota zvakanaka nini? Aiwa, uti ndotaura zvakanaka, uri ndai pana pa kutamba ere. Aiwa. Saka ni ana 2 ari ku. Ana 2 hapa ndozi. Awazi, right. Iwe izvozvi zvitawo chichita zvebasa. Kana iwe uri kuti awazi, paripo pa namba 133 pana. Ndakuchichitora iwewe ndoenda newe. Kozi izvozvi zvawatosungwa nekuti hausi kuda kubudisa chokwadi. Kana uri kuda kubudisa chokwadi, ndokuti tikusi ana 2 ari. Awazi, right. Inini ndakuchichita zvokuti ndichitoenda newe, watosungwa. Taura chokwadi. Wakomana 2 vanogara panapo wabuda vaenda batwasa zvinhu zvavo panapo kuti vanokasika kudzoka. Aenda kupi? Pane paenda pamashops saka niwai wanga uri kuita zvotamba, uri kuti ndiriita zvekutamba ere, ndiende chiita zvebasa iwe ude kutotamba neni, udondipedzera time. Aenda ati ari kutora nguva yakadiko. Kasika kakutaura chamwari, usaite zvinhu zvekutamba bamusikana. Ndiriita zvebasa kanini. Saka naataenda ari kuenda aende kodi. Saka unongo chinoita zvekutamba kutipedzera time nguva yese ite ndechingotaura nawo 1 iwo uchingonditenderedza. Uruziya kwendabva rina kusiye mabasa inini kusiye basa nekuye kude kuzwa kuti ana twari iwo nditaure kuti hanzi handazi iwo chaziya. Saka zvinhu zvekutamba nenini bainini uruzvizwa ndita zvebasa handini zvojairirwa bainini. Ivhura gate pano zvinhu zvondidombotarisa mukato. Haundirambidzi right, saka ndauchichita zvebasa manje. Kana iwe wakuda toite zvinhu zvekutamba. Anopanika. Pane pada kuudza zvakati ndichiti ini mandisare yobva fongo fongo kudoka tsamba kuti anobuda tirisira uri zvino asi mbofodoka tsamvura ka ndakabandisare nako zvaite ndati ana tuari uri kuti ini ndiupenga ere ndati ana tuari kasika kakutaura chamwari pane zvinhu zvondidombotarisa mukato handini zvojairirwa bainini saka zvinhu zvekutamba nenini bainini